Zita rangu ndinoitwa Lovemore Masawi. Ndiri mwana waSilas Masawi anova ndiye mutungamiriri ari kutungamirira hushe hwekwaNyachuru. Isusu taigara iri munzvimbo yeChiweshe. Zvataigara tiri munzvimbo yeChiweshe, baba vanova ndo vanonzi Silas Masawi vanova ndo vari kutungamirira dare redu rehushe hwekwaNyachuru. Havana kungouya chete panapa, vaitonamata, vainamata chechi inonzi Seventh Adventist Day, ndo yavainamata. Saka munongozoti muchinamato kuti uzobuda imomo uende muchivanhu zvinhu zvakaoma. Asi ivo munhu akabva angobatwa nehurwere hwatakatadza kunzwisisa. Rwere ihwohwo hwakasvika pakuti vazosvika nzvimbo ineyi yemazoro. Tikati mumashure umu vasati vauya kuno kwasa vaingorwara vachirwara vachirwara e, vachifamba nana mai muzvipatara vachirapiswa kuzoramba vachingorwara chete kusvikira pazouyawo vamwe mapostori akanga auya achizonamata mugomo ndobva vabatwa nemweya munhu iye ndobva auya kuchiweshe akutsvaga kuti vanonzwa masavi masavi kusvikira atsvaga ndobva asvika pamusha kwakuzosangana nevakuru vakuru vaya pakasvika mupostori uye uyo achitaura nezvazvo kuti muri kudiwa kugomo remazoro ndopavakatanga kunzwa zviri nani kusvikira vazosimuka kubva kuchiweshe tichiuya kuno kunzvimbo yemazoro patakasvika munzvimbo ino yemazowe rakanga riri sango miti kuine miti kwese musingambofambika muchigara makudo kana mhondoro dzaitofamba zvinova zvokuti zvaitotyisa kuti nzvimbo ine ingagarike kei asi takagara tichitungamirirwa nevakuru ivava tikasvosvika nzvimbo yatikasvosvikira pazasi apo vakaita chivanhu chavo e, e, tadaro usiku hwacho ivo ndopakabva pauya mhondoro yakava yakasvikogara padhuze nepavari isusu vana tikatotya tikati vakomana baba nhasi ndokumirira baba asi vakuru vakaramba vakangozvitarisa ndobva vanyarara zvichireva kuti ipapo ndozvairatidza kuti e, dare ravo rainge ichivarwarisa vatambirwa kunzi chiuya ufambire ushe hwangu inini ndiri handina kuzorora mapfupa angu ari pachena unofanira kuti wazorodze mapfupa angu aya mushure menge watora ushe hwangu iwe wacho iwewe ndivandoda kuti ugare ushe hwacho utore ushe hwangu saka takabva tazongotanga kuvakawo dzimba dzamuri kuona idzi Dzimba dzacho dzakanzi dzimba idzodzi hadzivakwe nezvidhinha, chenyu kungomoneredza machira chete. E, matinorara macho kana kuti matiri kugara macho floor yacho ndiyoyo zvakaita pasi ipapa tinongomoneredza machira edu e, matenga ndiwo aya toisa uswa kana taona kuti uswa uyu hunenge hwagarisa tinongopfurunura topfirira zvakare Ah, tingati kumashure kwese kuti ushe uhu husavapo zvinhu zvaingoratidza kuti e, pane munhu anga akazodzwa anga akanzi iye munhu iyeye ndiye achazotanga kuzosimudza chinhu ichi zvichireva kuti munhu iyeye anga akatonzi nevadzimu anga akatopoterwa nechekare kunzi munhu iyeye kana azovepo ndiye achatanga kusimudza dare irori ichitsigira nekurwara kwacho kwavaiita zvichireva kuti en vanga vakatozodzwa kunzi ndiwe munhu achafanira kunge achienda kunotakura dare rehushe saka pavakatanga kungofambawo nazvo vakatanga 2010 kufambira hushe ihwoyo vakadedza hama dzavo vakaungana Vakataurirana kuti aiwa munhu achazenge ari baba kana kuti baba muridzi wekwaNyachuru akutungamirira mhuri yekwaNyachuru. Pakanyoreranwa pasi vanzi wekutanga ndiye Silas Masawi ndo baba ka. Wepiri wemba yekwaMudyiwa e, Thomas Mudyiwa. Wetatu e, wekwaNyamashesha Kizito Gweshe. Wechina eh, Tambaoga Masawi. Wechi 5 wekumba kwana Mudyiwa uku E, kwaNyamukonda Kenneth Nyamukonda ndo madelegates acho iwayo akanga azo redu iri ndo muna tateguru vacho ivavo vanova ndo vatiri kutaura nezvavo kuti ndo mune mapfupa acho atakachengeta ari kunzi iwo achazenge achizokwanisa kuzochengetedzwa kuvigwa mune zvakanaka kana ushe hwauya. Tingati vachitanga kutosvika imomo havana kungosvika pakatoitawo zvishamiso zvekuti vakuru ava takaenda semhuri takavatungamidza pamberi vakasvika vakasvikotarisana nenyoka hombe yaityisa yanga yakakura zvekuti ziso racho raita kunge kuti hawaigona kuitarisa wega waitoti waitongooma uchitodonha asi vakuru vakanzi iwewe ndiwe wacho iwe watiri kuti iwe ndiwe chaiye chaiye wacho kana iri hama yenyu ari tateguru wenyu muri kutaura zvekuti aiwa ndimi varidzi vacho veushe ndimi vazukuru vacho ndiwe wakanzi uchatungamirira dare irori rekwanyachuru chienda pamberi apo unotambirana nevakuru ava Vakuru vakatora chitaka chavo chembudzi ndobva vanoitambidza kudai. Vanhu vakatsikitsira musoro pasi kuti vakuru ava ndopazvaperera vakudyiwa. Unongoziva tese tese kuti ukawana nyoka chero kadiki chaiko unototiza unovhunduka. Ko yakakura unoita se asi ivo vakaramba vakangodaro chete ikadya chitaka chacho ichocho ikabva yatozobvisa musoro wayo pavari ikazvonyongoka ndobva yaisa musoro pasi. Mhururu ikarira ndopakabva tanga kufambirwa zvinhu zvose. Saka naizvozvo maitiro atinenge tichiita matara atinopinda haasi edu enyama kana kuti tinongoti aiwa tiri kudai. Tinotoenda nezvinenge zvichitaurwa nemadzitateguru edu acho. Kana iro dare ratakuenda nhasi ratakunzi takunotaurira kuHoward, kunova ndokwanyanya kuHoward. Idare ratakatanga, dare rakatangira kumukoma anonzi ndiye Chururuvari aberekwa naNyamashesha. Munin'ina ndiye Mukanya. Saka dare kana tichienda ikoko hazvi tiri kuenda tinotaurirawo rakunopedzisirwa kumunin'ina. Kuti here dare riye munin'ina tauya nedare rabva kuvakuru. Dare renyu iri ramakatanga ndiro riri takuti richiguma isusu 10 years tiri musango 4 tane chibva 2010 up to now 14 years tiri musango tichitambura tichirara pasi takudoka kuzorora tingati gomo irori ndiro tingati ndo panonzi panhongonya penyika Nokuti ukada kuzvitarisa mativi mana ese enyika izvo zvinokuoma kwakaita kunze uko vari kutouya vachiraramira muno mumazuva mumazuva munzvimbo yemazuva ine mugomo rinonzi Mbeve zvichireva kuti nzvimbo iyoyi inzvimbo inoyera yanga yakagarwa nemadzitateguru edu pasi chigare vachitsvaga gold iro ndarama yegold vachichera gold saka iroyo ndo yakuraramisa nyika yese saka muri kuona vanhu vari kuuya saka isu tiri ana chirera chipfuya varombo ana chirera nherera tinoti aiwa vanhu ngavauye vachiguta munyika munomu asi ngavazive zvinobatwa nezvisingabatwe kana achiti zvisingabatwe zvakafanana nenzvimbo dzinoyera dzakafanana nedzidzi dzokuti munenge murere mapfupa edu evakuru vakafa pasi chigare 1896 Vanova ndovatiri kutaura nezvavo nehushe hwacho ihwohwo. Ozoona mumwe munhu akuuya akuti ndakuda kuona kana kuti mune pfuma irimo ndakuda kuparadza chinhu ichocho. Zvichireva kuti hukoshwa ihwohwo ndohukoshwa hwavakafira vachichengeta nzvimbo iyoyi. Zvimwe zvekuti kana manouyawo mativi mana enyika kune vanouyawo nemisikanzwa vanopinda vositi zvakati zvakati hazvitenderwi asi vanozonzvenga vowandisa kana vakwirawo imomo vanonosangana nazvo vamwe mumwe munhu anotogona kutoita chadzimira otoita svondo arimo imomo totozotaurirwa kuno kunzi aiwa kwidzai kugomo kune munhu ariko atadza kuburuka kune vanhu variko vamwe ndovanoburuka vasvuka svukawo imomo Vabuda ropa hameno kuti zvii zvinenge zvaitikawo imomo. Vamwe vanotopindwa nenyuchi chaidzo chaidzo kutotinwa. Saka inzvimbo inoyera zvikurusa yatinotiwo kana munhu ari ndo nzvimbo inoyera inova ndoine madzitateguru vakafa pasi chigare vasingade hushereketwa kana urombwa. Saka munoona tinoti isusu chitendero chedu tinongotorawo vese vanonamata nokuti zvinhu zvatinenge tichiita hausi urombwa kana hushereketwa. Kutaura zvinhu. Watinoti mudzimu unoera. Saka munoona mapostoriwo vanouya vachipindawo imomo. Asi pane zvinoitwa zvatinovataura kuti aiwa kuti mukwidzewo imomomo munofanira kunge muchidai. Tokuturaiwo mopinda totaura mouya nechambwa chenyu. Totaurira chambwa kuti heya madzitateguru aera shumba. Madzisahwira auya aya. Ndimhofu ava kana kuti ndidziva kana nditembo. Ndimunoziva zvinodzudza zvinotambudza kukumbirawo manake kuya kuzotanhaurwa tataura kukwidza kana ari kunoisawo bute rake pasi onoisa bute rake pasi kana vari vanotiwo mapostori tovaudza kuti aiwa kuti muzive kuti nzvimbo inoera hamuna chamunofanira kunge muchinoita imomo kana kuisa mbiya yenyu kukwidiba kana kunyora zita rako wonyora kuti nhingi uyo kana kuti webaya netsono izvinhu zvakadaro izvozvo hazvidiwi umu munonokumbirwa chakanaka hamukumbirwa kunoparadza mumwe munhu saka munoona vanhu vacho vachirarama saka tinotori nembudzi dzedu dzekuti vachitangawo vakuru kuti vazive vanhu nyika izive kuti mazoe inei ndeyekwanyachuru ndeyevaera shumba Vakaisa mbudzi ikatorwa ikaenda nedivi iri regasi iri inofambawo nemakudo. Imwe ikaenda nedivi iri inofambawo nemakudo anenge ari more than 300. Tinotoziva kuti mbudzi yedu nhasi yabatwa totoona tateguru vakuru vedu vanototitaura kuti chimhanyai mukwire gomo munoona pakati pakati mbudzi yasungwa newaya totoenda tonoisunungura paya. Kana ikanzi yaenda kwainonofura ikoko time dzemakudo handiri munodziziva. 3 o'clock ndopaanenge akuenda kuchiro kuti chiite chishamiso. Mbudzi haifamba nemakudo inotodyiwa. Asi iyo 3 o'clock dzikakwana unotoiona iri pamberi yototi rogodo kuenda pamberi kuenda kugomo kuninga uko. Nguva dzinomukawo makudowo kwakuedza kuma 4 paanochema chemawo 6 o'clock or 7 o'clock akuburuka inenge iri pamberi achienda achinovhura basa zvichiratidza kuti ah, inzvimbo inoyera izvi mucherechedzo unoratidza kuti iye mukuru wacho iye anonzi Silas Masango takawira mashupiko ndo vakaita zvese zvandiri kutaura izvi kuti nyika izive kuti aiwa munhu chinhu zvaari kutaura hazvi zvemusoro wake Isu mauyire atakaita hatina kuuya kuzorwisa vanhu vagere muno mumapurazi muno kana kubata zvinhu zvavo aiwa kwete. Takauya kuzotaura nyaya yehushe hwekwaNyachuru hwedunhu racho hwenzvimbo yacho kana kuti nyika yacho. Asi mukugara kwatiri kuita ikoko kuti tiri kusanganawo nevamwe vakuda kutotirwisa kuti aiwa ibvai pano makazodii tikuti aiwa kaiwa. Ko chakatanga chiiko iwewe nemapfupa ari apa 1896 ndovakatiunza pano. Dai gomo iri ranga riri kana kuHoward uku kwaNyachuru kwatiri taitonosvika ikoko tichitaura nezvazvo tiri ipapo kuti ndo tateguru ndimi matiunza pano. Tikutaura zvinhu zvenyu saka tiri kuti aiwa ka vanhu vari kungoita zvavari kuita hatina hondo navo inzvimbo inoyera ndo munonwiwawo mvura nezvikara zvesango saka tichitarisa kuti nzvimbo yakafanana neiyo haitenderwe kuitwa zvakafanana neizvo zvekuchera e mari tese tinoida asi kuti isu tinenge taura kakuti aiwa inzvimbo inoyera kana nzvimbo ichiyera inofanira kukosheswawo igoitawo nhoroondo yekuti vana vevana vevana vari kuberekwa nhasi uno isusu hamheno hamheno hatitozikanwa kuti uzikanwe nemazitateguru edu unototaurirwa vakutokamba hwema vakuteedza dzinza ropa kuti aiwa muzukuru wenyu ndinhingi uyu aberekwa nanhingi saka unoona mumwe munhu anouya achitamba nerwizi irworwo saka zvinenge zvisina kunaka saka hatirwisani navo tinozongoona varongedza zvinhu zvavo vasumuka vaenda.